Right, mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita pano pamuzinda wevanhu kubva kuvanhu by public demand neni Super Nexus. So tiri munyika yomweya mhuri yeZimbabwe. Ndataura navazhombe. I had a conversation. There was my friend there. There was vazhombe and we had a conversation. So the reason why I'm not going to give you the chichichi is because there are deep things zvinorevealwa neng'anga hombe zvokuti you don't just bring those things to the people zviri raw. You understand? Deep things. Right. Mhuri yeZimbabwe, vazhombe vari kuoneswa zvinhu zvokuti right now pakaipa. So vari kuona kuti Zimbabwe iri pamharadzano. Pane migwagwa miviri iri kumberi kwedu mhuri yeZimbabwe. Ende umwe kwaunolida kunyika yakasara kudhara. Zviri kureva kuti idendere rokuti mukapindamo mukavharigwamo iro pacharo irima rine chiedza chekuti pachacho chinonyepera kuva chiedza asi riri rima. Zvichireva kuti vazhombe vari kuti vanhu vachange vava kuona, asi zvavanenge vachiona rinenge riri rima, asi vanenge vari gamuchira zvokuti vanenge vava kuona rima murima. Mhuri yeZimbabwe, ndabva ndabvunzurudza ndikati sekuru pindai dhipi munyatsokutitaurira because muri kutaura migwagwa miviri isusu tiri pamharadzano kuti tosarudza kuti tofamba takananga kupi. Right. Imimi muri kutiudza kwamuri kutaura kuti kudendere vanhu vachiona rima murima asi vari kuona rima murima. Muri kureva kuti chiko kumwe kwacho kune chii. Right. Mhuri yeZimbabwe, vanobhilivha mune zvemweya apa tiri kuchivanhu. Maprofita anenge achitaurawo neengwe anenge achitaura nayo apa tiri kuchivanhu. Right. So mhuri yeZimbabwe, zvakamira so vazhombe vari kuti ivo rima ravanoona kune imwe kuna mugwagwa unoenda nekuleft, kune mugwagwa unoenda nekuright. Mugwagwa uri kuenda kuleft ndokwavari kuona rima, vanhu vachipinda murima vogara murima. Ndikati ndatsokutsanangurai kuti chii chiri kuitika murima umu. Right. Mhuri yeZimbabwe, ndopavataura vachiti ivo zviri kuitika manje murima iri manje ndechekuti vanhu vatogwa brain vakafonyogwa, asi kumugwagwa unoenda nekuright vari kuona vana vachitamba muzuva rakajeka. Vari kuona vana vachifara vari kure asi vachiona nzvimbo iyoyo kuri kufara vana zuva rakajeka. Vari kuona vana vari pasi pemiti, bundo rakaita green. Anditi vachiona vana vachifara kune mufaro. So vodzoka voti ivo zviri kuitika zviri kugwisana muZimbabwe kana tasvika kumweya zogwisana on that level. Wava mweya wenyika ino, madzinza enyika ino yeZimbabwe akaungana achitungamirirana achitungamirirwa nedzinza rekwaHungwe. Madzinza akabatana munyika yomweya
ende vari kuclaima nyika yezimbabwe on a spiritual level. Asi vachiclaima nyika yezimbabwe mweya iyi, pane chiedza chiri kubva kumusoro kwekuti vazhombe havasi kugona kuona kuti kumusoro uku chakatangira papi. Chiri kupusha chichida kuestablisha umambo hwacho muzimbabwe. So mweya yemadzinza emuno muzimbabwe ine hasha, iri kutaridza kuti yakaremegwa, ine hasha, therefore yakazara rima. Ende pano panyika inotaridza kuti ine vessel, ine munhu wairi kushanda naye. Asi chiedza ichi chiri kutaridza kuti chiri kushayiwa wekushanda naye, chikabata pano, vanhu vacho nombouya vochitevera, asi pasina nguva vovhagwa zvakare nerima murezimbabwe. So chiedza chiri kubva kumusorosoro, vari kutarisa vachiona earth yose, vazhombe vaona earth yose, voona kuti pane nzvimbo dziri kutongwa nechiedza, asi dziri imwe iri pano, imwe iri koko, imwe iri koko, and then pakati posa vari kuona rima nemweya yemadzinza enzvimbo idzodzodzo yakatsamwa, inotonga neviolence, inomanikidza vanhu kutevera zvinhu zvavo. Vanonamata zvakasiyana siyana vachiita sei andidi right. But chiedza nguva nenguva chinenge chichigwisa chiedza ichi kuti chitonge icho, chiestablishe, chitonge, because pachinosvika muri yezimbabwe panzvimbo dzinotongwa nechiedza, vazhombe vachitsanangura vanotaura kuti ndokwavari kuona vana vachitamba vachifara. Asi nzvimbo dziri kutongwa nemweya idzi vari kuona rima. So murezimbabwe iva inyanga, mazvikokota, chakadaro andidi, vekuti vari kukuonesai on a level. And right now isusu hatisati tapinda murima zvokutopinda, but tinogona kutopinda zvokutopinda kana kuti topinda muchiedza. Murezimbabwe munosarudza tofana kutevera kana kuti toita sei, because apa takutaura takuanalyze tozvamisa, because mweya iyi yanzi ndeyemadzinza, zvichireva kuti hatigoni kutiza kwairi, asi zviri kutaridza kuti kwairi kutitungamirira kunogona kunge kune rima. Ende chiedza ichi chiri kutaridza kuti hachisi kugona, muzimbabwe munomu chiri kushayiwa wekushanda naye. What do this mean murezimbabwe? What is this? When you look at the ground muzimbabwe, do you see evidence of zviri kutaurwa namazvikokota? Do you see the evidence? Hamuna here vangashanda nechiedza? Ende chiedza ichi chii? Chiedza rudzii? Ende mweya yemadzinza ikuratidza kuti iri kunzi inewo kushanda naye, asi yakatsamwa, inotonga neviolence. What is happening murezimbabwe? So vanoundestanda, vanobhelievha mune zvemweya, tipei macomments enyu mucomment section muchitipa tsanangudzo dzamunofunga kuti this means, this is what is happening, this is what is going to happen. So stay tuned pano pamuzinda wevanhu. Rugare ngaruve nemi muri yezimbabwe.